Shining star. Right, ladies and gentlemen, welcome back to your favorite channel, and please, if you are new on this channel, remember to subscribe and turn on the notification bell so that next time when I upload another video you won't miss it. So guys, ndadzoka ne audio yandadzoka nayo panapa kubva kuhama oro marelatives egamba richangobva kutisiya manje manje munyika yedu yeZimbabwe anditika Mr. Matema Danda. So takaona tose oro takazvinzwa tose kuti vanhu vane question marks oro mhuri yeZimbabwe ine question marks pakushaika kwakaita war veteran ava handitika nekuda kwekuti vamwe vari kuti aiwa pane zvakaitika, vamwe vari kuti Mr. Matema Danda vakaisirwa mushonga indi wati. So ndadzoka neaudio kubva kuhama dzavo panapa, ndoda kuti ndikusiyei muchinzwa kutaura kubva kuhama dzavo straight. Mobva mandiudzawo zvamuri kufunga mucomment section kuti muri kufungei about this. May his soul rest in peace. See you next time. Let's go on it. Makasipera vaiguru. Tinofara makadikwa bamunini. Tinofara nematambudziko kawo. Akaonekwa matambudziko zvakaoma wedwe amatema danda vaya pachisina. Ndarwadziwa zvekuti. Ndikutoona mafoni mamised calls manje saka ndabata foni ka ndichona pane 10 missed calls. Saka pendakutanga kufunda munhu wokutanga ka. Ndikutobatwawo maoko kunzi nematambudziko ndikati ko chii chakaitika zvikadzi comrade Victor wakashaika. Ndari comrade Victor Matema Danda ere zvikadzi Saka ipopo hapana munhu ndatombotanga kufunga ndakufunga ime kuti nditange ndanzwa kwemuri then ndizive kuti ndizvo zvechokwadi here but hey hazvitambiriki izvo maiguru izvo. Ichokwadi amatema danda kuchisina zvakaoma kani. Munhu ambe ngamborwarawo vanhu muchimboona urwere hwako maizvobvuma sure zvake zvino chokwadi kungoerekana mungonzwa kuti hakuchisina munhu. Zvakaoma kana amatema danda vaya hapachisina munhu, zviri kutonetsa kuzvitambira zvechokwadi. Zviri kutotyisa chaiko. Saka vari kutaura vari kuti chii manje? Zvavari kutaurawo muno veukama vari kumboitawo tsvakurudzo dzavo munoziva panenge paitika zvakadai. Zveveukama vanoindo nerweseri vachimbotsvakurudzo kuti hama yedu chadyiwo hama yedu chii. Saka pane pari kubuda kunzi hanzi ivo vakuru venyika ava ndo vanenge vane zvavakaita muchikafu nekuti ivo vanga vari kubasa kwavo mukuru wenyika. Hanzi ivo vakuru venyika ava ndo vanenge vane zvavavaisira muchikafu nekuti ivo vamatema danda vanga vari kubasa kwavo kuMozambique uku. Hanzi kwava kuchifonerwa kunzi uyai kune meeting hanzi yemaovheti kuPricked Farm. Aiwa, meeting yanga isiri kuPricked Farm, meeting yanga iri kuHICC. Unless kana muri kutondiudzawo kuti vakatomboita imwe meeting kuPricked Farm before vasati vaenda uko meeting yemaovheti. Ndo zvinonga zvaakutoreva. Ameno handizosivi zvedu iswe tinenge tichizive zvedu, hatizozivi kuti mameeting acho anenge achifamba sei. Saka ikoko kana ndipo panguva dzechikafu vanenge vane chikafu chavakapiwa here ndokudya. Hanzi ndofunga after 4 hours ndopa vakangotanga kuti mudumbu mangu. Zvinotyisa zveshuwa kumwana. Apa mufunge wamatema danda nana comrade Mahia ndo vanhu vakashanda 2015 vachiisa mukuru iyeyo. Ndo vakashanda. Aiwa vakamira ndo vanhu vakamira ivavo vakapinda muchitokisi vakasungwa vakadini zvese vachitambudzwa chaiko wapedza futi uraya munhu akakubatsira. Kuti zvicho regai vakuru vachizoti hanzi ukarera imbwa nomukaka mangwana inofuma yokuruma. Ndo vakamira kuti vakuru vaende vakarara mumazvitokisi vachisungwa kasingaperi namugabe. Vapedza futi uraiwa futi nemunhu wakabatsira. Ndo pari kunyanya kuzotibata ipapo kuti vakomana vakanyatsokanganisa chii papo isu veukama ndo pari kuzonyanya kutirwadza kuti chavakatadza chii nekubasa rese ravakabata. Asi vakanga vachisapota here zvemutemo zviri kuchinjwa zvanake 3 vaizvisapota here because that is the only
reason yavanogona kupfudzwa nayo nekuti murume uyu ari kuuraya vanhu asi kumbotambisa kushaya kuti vanhu vanomusiya achiita zvinhu zvakadaro sei. Takarwa hondo isusu maikuru. We went to the war, but if these things are happening like this, hazvichaite, hazvichabatsiri, saka takarwire chiko tichingouraiwa. Aiwa. It's okay maikuru, ndikufonera manje. Ndaimbodaire imwe ko apa. Alright, maita basa zvinyoba munene. Ndikufunda. A father figure, a distinguished liberation icon, and an accomplished diplomat are some of the superlatives that have been used to describe the life of the late Ambassador Comrade Victor Matema Danda. To veterans of the liberation struggle in Comrade Matema Danda, the nation has lost a steward whose execution of duty has helped in shaping the present-day Zimbabwe. Wadlala indima enkulu Matema Danda ngempilo yama comrade generally ngokuthi iparty izinze ibe lokuzinza izanu PF wadlala indima enkulu kwazobuya isigaba sokuthi kube le new dispensation hayi lapho kangikhuluma nxa kuthiwa ama champions kumbe kuthiwa ama architects awe second republic sikhuluma ngaye uComrade Victor Matema Danda. Tirima founder members zokuti Comrade Matema Danda anga ari munhu anga akazvipira kushandira vanhu zvekuti isusu tanga tichivimba navo pakuti pakaoma ndipo pavaida kuti vakakate. Those who worked with Comrade Matema Danda during his political activities post-independent Zimbabwe said the late national hero's patriotism was instrumental in the development of the Midlands province and the nation at large. Takashanda zvakanaka kunyanya especially nenyaya ye-organizing the party. Vanga vari munhu angashanda zvine simba vanga vasingazorori vachikurudzira kubatana. Comrade Victor Matema Danda loved the three things in his life: his country, he cherished his country, his party ZANU-PF, and Gokwe district. In my view, those were the three things which were innermost in his heart. Whenever he thought his country was under threat, something would be aroused in him. The Matema Danda family say they have lost a father figure and a unifier. He was the fulcrum who kept us balanced when the nature tried to pull us apart. He was the anchor who made time for everyone, no matter how busy his schedule was. He was the brother who would check on you quietly, without making a show of it. The works of the late national hero, Ambassador Victor Matema Danda, who was a Zanlakada during the liberation struggle, continue to inspire many even in death. He was the country's ambassador to Mozambique and the Kingdom of Eswatini at the time of his death.